Hallelujah. Hallelujah. Hanzi hakuna zita rakafanira kunamatiwa kunze kwezita raJehovha. Yava nguva yeIntercession. Intercession yanhasi. Toda kunama, toda kutenda iye Mwari, toda kumupa rumbidzo nokutenda Mwari uyu nokuti hanzi hakuna rimwe zita rakafanira kurumbidzwa. Only zita raJehovha ndiro rakafanira kurumbidzwa. Saka our first prayer point iri kuna tatanga na Psalms. Psalm 150 verse 6 inoti, let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Our first prayer point toda kutonyatsopraisa iye Mwari wacho chai. Tikadzika nayo kuna tikadzokera kuna 149 inotaura kuti Psalm 149 verse 3 to 6. Let them praise his name with the dance. Let them sing praises to him with the tremble. For the Lord takes pleasure in his people. He will beautify the humble with salvation. Verse 5 yashoti, let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud on their beds. Let the high praises of God be in their mouth. Panguva ino toda kuti tirumbidze Mwari. Tivudze Mwari kugona kwawo. Tikadzokera kumashure ya Psalm 136 inotaura kuti, oh, give thanks to the God of gods. You know, he's the God of gods. Oh, give thanks to the Lord of lords. To him alone does great wonders. To him alone by wisdom made the heavens. To him who laid out the earth above the waters. To him who made great lights, the sun to rule by day, the moon and stars to rule by night. For his mercy endures forever. Panguva ino ngatingoudza Mwari ukuru hwawo. Tingoyeuchidza Mwari ukuru hwawo panguva ino. Hanzi ndivo vakasika matenga nenyika. Ndivo vakaudza zuva kuti ritonge masikati. Vakaudza nyeredzi nemwedzi kuti utonge madekwana. Panguva ino ngatingokumbidza zita raJehovha muzita raJesu. Baba makanaka, makatendeka, makarurama Jesu. Muri Mwari vasinganyadzisi, muri Mwari vanogona. Muri Mwari vakatendeka Ishe. Shoko renyu rinotaura kuti you are the God of gods. You are the Lord of lords. Hakuna wakafanana nemi Mwari. Hakuna wakaita semi Jesu. Ndimakasika matenga, ndimakasika nyika, Lord. For you love us Jesu. Shoko renyu rinotaura Jehovah kuti for God so loved the world that he gave his only begotten son. Jehovah makatida, Jehovah munotida, Jehovah muri mukuru. Hakuna wakafanana nemi. Nyika nekuzara kwayo ndezvenyu Jesu. Matenga nezviru matenga ndezvenyu Jehovah. Panguva ino we bless your holy name. We praise your holy name. Shoko renyu zvekare rinotaura kuti offer thanksgiving to God. Mukati offer thanksgiving to God. Baba zuva ranhasi the 15th of December. Baba, we are saying thank you, Lord. We are blessing your holy name. We are praising your holy name. We are lifting up your name. Baba, we are exalting your holy name. Hakuna wakafanana nemi Jesu. Hakuna wakavimba nemi akanyadziswa. Muri Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva. Ndianiko akavimba nemi Mwari mukamunyadzisa? The King of Kings, the Lord of Lords. Mwari makanaka Jesu. All other gods that the works of men. You are the only God. Mwari vakasika denga nenyika. Mwari vakasika matenga nenyika. Jehovah, by your power makasika denga. By your power makasika nyika Jesu. Ndianiko wakafanana nemi Mwari. Ndianiko wakambofanana nemi before. Ndianiko uchazofanana nemi Jehovah. You are great. Only you are great. Unto us a son is given. Unto us a son is born. The Prince of Peace. The Father of the fatherless, the King of glory. Makanaka makatendeka Jesu. You are the unchangeable God, but you change situation. Makatendeka Jehovah wangu. You are the unchangeable changer. Makanaka makatendeka. Muri mukuru Jesu. You are faithful, Lord. Shoko renyu rinotaura Mwari wangu kuna numbers. Kuti God is not a man that should lie. You are not a man that should lie, nor a son of man
that repent. Mwari zvamataura munoita. Your promises are yes and amen. Mwari makatendeka panguva ino. Tiri vapenyu nenyasha dzenyu Mwari. Makarurama Jesu. Mukati if you are willing and obedient, uchadya zvakakora zvenyika ino. Zvinotoratidza kuti Mwari makatoisa zvakakora panyika ino Mwari. Makatida mukaisa zvakakora panyika ino Mwari. Mwari makatendeka. Mwari makarurama. Shoko renyu zvekare rinotaura kuti Mwari vanoblessa. God blesses and he adds no sorrow to it. God's blessings, Baba, and you did no sorrow to it. Baba, tinotenda Jehovah. Tinotenda nerudo rwenyu Mwari. Hakuna umwe ne unfailing love senyu Mwari. Hakuna umwe nerudo rwenyu Mwari. Makatida Jesu. Mukatipa mwanakomana wenyu Jehovah. Makanaka. Let every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Baba rumbidzwai matimana ese enyika. Ngazive kuti kuna Mwari mukuru. Ngazive kuti kuna Mwari wakatendeka. Lord, you are great. You are greater than what people say. You are bigger than what people say. Ndianiko mukuru atingainzanisana naye Mwari. Tingakuenzanisana naye niko naye Mwari wedenga. Vamwe vese zvimwari zvepanyika pano Mwari wangu are the works of men, Lord. You are the only God, the great God, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Baba hapana chakavanzika Mwari wangu kwamuri. Baba hapana kana chakavanzika kwamuri. Jehovah tinokupa impiri mangwananano. Jehovah tinokupa impiri nokuti makatendeka. Tinokupa impiri nokuti makarurama Jesu. Hakuna wakafanana nemi before. Hakuna zveuri kufanana nemi panguva ino Jesu. Mwari makanaka, Mwari makanaka. Mwari makatendeka, Mwari makarurama. We lift up your name high. We lift up your name high. We bless your holy name. We exalt your holy name. God, you are great and greatly to be praised. Muzita ra Jesu. Amen. Kwasara 2 weeks kuti gore ripere. Sekutaura kwanamboita kuti nhasi intercession tinoda kunyatsotenda Mwari. Nokuti kuchema takachema, kukumbira takakumbira. But in everything we should give thanks to God. Kurarama kwedu inyasha dza Mwari. Saka our next prayer point, we want to thank God for what he has given us. What we have. Kana vana vedu vatinawo, kana uchitarisira mwana, wisdom yavakatipa, magifts atakapiwa naMwari. Nokuti shoko raro rinotaura kuti all good things are from the above. Saka chese chatiri nacho, utano chaiwo hwakanaka, protection chaiko. We've been praying kuti Mwari protectei mufestive season. We've been praying, tainamatira kuti Mwari tiitire zvakati. January chaiyo vanhu tanga tina resolutions. Whether akaanzwa or asati aanzwa. But the fact yokuti we are alive. Panguva ino ngatitendei Mwari nezvatinazvo. Kutouya panapa zitori nyasha dzavo. Ngatitendei Mwari ne-good health. Ngatitendei Mwari nevana vatinawo. Ngatitendei Mwari ne-wisdom. Even wherever basa raunoshanda raunoita, Mwari anenge atokupa that wisdom. Ngatitendei Mwari nechipo. Kune vamwe nechipo chokuimba. Kune vamwe nechipo chokuparidzira vamwe. Kune vamwe nechipo cheevangelism. Ngatitendei Mwari nezvese zvavakatipa muzita raJesu. Baba makanaka, makatendeka, makarurama. Ini ndinokutendai from the bottom of my heart. Ndichitenda nevana vamakandipa Mwari. Ndichitenda newisdom yamakandipa Jesu. Ndichitenda nemagifts andinawo Jesu. Ndichitenda nemhuri yamakandipa Mweya Mutsvene. Ndichitenda namai vamakandipa Jesu. Ndichitenda nemasiblings nemafamily members amakandipa Jesu. Ndichitenda Jesu wangu nemhuri yandinayo Mweya Mutsvene. Baba ndinotenda nokuti makanaka Jesu. Ndinotenda Baba newisdom Jesu. Kutove newisdom inyasha dzenyu Mwari. Ndinotenda neprotection kuvana vangu. Ndinotenda neprotection yamakatipa Mwari. Ndinotenda neprotection mukufamba January. I thank you Lord for January. I thank you Lord for February. I thank you Lord for March. I thank you Lord for April. I thank you Lord for May. I thank you Lord for June. I thank you Lord for July. I thank you Lord for August. I thank you Lord for September. I thank you Lord for October. I thank you Lord for November. I thank you Lord for December. Yes, mhepo dzinosumuka Mwari. Asi Mwari imi makativimbisa kuti tinemi Mwari. Zviro kwazvo gore rino Mwari makatichengeta. Makachengeta vana vedu Mwari. Kune vakatopedza grade 7. Kune vana vari kutoenda kuma high school. Kune vana vari kutoenda kuma university. Baba tinotenda nezvamakatipa Mwari. From the bottom of our hearts Baba, we say thank you Jesus. We thank you Lord. We thank you for our family members. We thank you that we are alive Mwari. We thank you Lord kuti
nokuti hatina watakaviga Mwari. We thank you Jesus Christ nokuti makanaka. We honor you Jehovah nokuti makatinakira. Baba makanaka, Baba makarurama. Vana vedu are in good health. Vana vedu havasi kumadrugs nokuda kwenyasha dzenyu. Vana vedu Mwari wangu vari kunamata imi Mwari. Vana vedu havasi mulesbianism nokuda kwenyasha dzenyu. Baba tinotenda for protecting our children. Baba tinotenda for protecting us Jehovah. Baba munyika ino yepfuti Mwari. But isusu we are here Jesu wangu. Robert tinongoinzwa pama next door. Jehovah tinongozvinzwa pama next door. Asi nokuti makatichengetedza Mwari. Hanzi munhu chiiko Mwari wamunorangarira. Baba tinotenda Jehovah, tinotenda. Tinotenda nelove yamunotiratidza panyika pano Mwari. Tinotenda nayo protection Jehovah. Tinotenda newisdom Mwari wangu. Kutokwanisa kutaura zvinhu zviri wise Mwari nyasha dzenyu Mwari. Kutokwanisa kutaura zvinhu zvinonzwika nevanhu Jesu. It's just by your grace Lord. We thank you Lord for that wisdom. We thank you Lord for that understanding. We thank you Lord for that knowledge. Makanaka makatendeka. Makati kuno uya anoleka wisdom. Ngaakumbire kuna Mwari. Zvinongoratidza zvega kuti kana munhu ari wise, wisdom yakabva kuna Mwari. Baba tinotenda newisdom. Baba tinotenda nemabasa atinawo. Baba tinotenda whatever basa ratinawo Mwari. Tinotenda nemari dzatinadzo Mwari. Tinotenda nepfuma yamakatipa Mwari. Tinotenda nemabusiness atinawo Jehovah. Tinongotenda imi nokuti makarurama Jesu. Piwai mbiri nokuti munogona. Hakuna wakafanana nemi Jesu. Tingatenda aniko nokuti shoko renyu rinotaura kuti all good things are from the above. Chese chatinacho chakanaka Mwari chakatobva kwamuri Mwari. Tinotenda panguva ino yemangwani ana Jesu. Tichitenda imi kugona kwenyu Mwari. Hakusi kugona kwedu Jehovah. Hakusi kungwara kwedu Jesu. But it's just by your grace. Makanaka Jehovah. Makarurama makatendeka. Piwai mbiri nokuti munogona. Muzita ra Jesu. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Our Thanksgiving prayer, our next Thanksgiving prayer. Toda kutenda Mwari nevafudza vakatipa. Tigotenda Mwari this beautiful church building. Leadership iri pano. Nenyasha dziri pano. Munoziva ndinomboita ma-meetings mama AFM members vasiri vechechi inoi. Paunongomeshina kuti ndinopindira pa-AFM Rootboard Prayer Center pasi paPastor Jiriji. Pane mumwe mudzimai akauya akati, muSouth African akati, unoenda pachechi pai. You guys you are blessed. You guys you are organized. Ndopaunozovhunduka kuti sure, I think we are taking this for granted. Vanhu vari kutiona kunzwa uku, vanhu vari kuti dai tirisuwo tiri pano. Ngatitendei nyasha dziri pano. Ngatitendei vafudzi vakatipa. Shoko ravo rinotaura kuti ndichakupai vafudzi vanobva pakadzikadzika pomwoyo pangu. Zviro kwazvo Mwari vakatipa vafudzi vanobva pakadzikadzika pomwoyo pavo. And vafudzi ava vakatounlocka ma-potentials ari matiri. Munhu nomunhu ane gift yake. But pano pokuti unotadza kutoishandisa because you don't have that confidence. Washaya munhu anongouya unokera kuti you have this gift. But Mwari vakatiwanira nyasha pano paRootboard Prayer Center. Vakatipa vafudzi vanotinokera kuti you have this gift. Activate this gift yawakapiwa naMwari. Panguva ino ngatitore mukano uno tingotenda Mwari nevafudzi vakatipa nenyasha dziri panzvimbo pano. Titende Mwari nezvavari kutiitira. Vana vedu vari kuenda kuzvikoro, nyasha dzinodeclarewa. Tikafunga kuti makempi mangani atakaita taingowana nyasha kumakempi. Ma-all night prayers atakaita mangani taingowana nyasha idzodzo. Ma-revival mangani atakaita gore rino taingowana nyasha idzodzo. Panguva ino ngatitendei nyasha idzodzo muzita raJesu. Baba makanaka Jesu, makatendeka makarurama Jehovah. Tadzoka zvekare tichiti thank you Lord. Shoko renyu rinotaura kuti tichakupai vafudzi vanobva pakadzikadzika pomwoyo wangu. Baba makatipa vafudzi zviro kwazvo. Baba tinotenda. We are here to say thank you Lord for Pastor Jiriji namama vamakatipa Mwari. Thank you Lord newisdom yavanotipa Mwari wangu. Tinotenda Jehovah nenyasha dziri pano Mwari. Kubva tichitanga Mwari wangu January takaita ma-revivals, takaita ma-meetings, takaita ma-camp, nyasha dzichingotiwandira Mwari. Tikaita ma-all night prayers, nyasha dzichingotiwandira Mwari. Pano paaritari Baba, Pastor Jiriji vachingodeclare nyasha Mwari wangu, nyasha dzerwendo, nyasha dzeprotection, nyasha dzevana vedu kuti vapase zvikoro, nyasha dzema-marketplaces, nyasha dzekuti tioneke kunzo uku Mwari, nyasha dzekuti zvinhu zvedu zvitifambire Mwari, nyasha dzekuti tirarame Mwari. Jehovah, we are here to say thank you Lord.
Baba hatidi kuita sevaya the 9 vamwe vasina kuzotenda Jesu. Baba tiri pa1 munhu uya akauya Mwari akati thank you Jesus. Tiri pano pakuti thank you Lord nenyasha dziri pano. Thank you Lord naPastor Jiriji wamakatipa Mwari. Thank you Lord naMama Jiriji vamakatipa Jehovah. Vanotipa wisdom Jesu. Vanotinamatira Baba. Vanodeclare manyasha dzinotifambisa Mwari. Nyasha dzinotiteka from one point to another. Makanaka Jesu makatendeka. We honor you, we glorify your holy name Jesu. Tinotenda zvikuru Baba, tinotenda zvikuru Mwari. Vana vedu kuzvikoro vari kugona Jesu. Vana vedu are doing well. Kune vakatopasa magrace around grade 8. Nokuda kwenyasha dzakadhikiliwa pano Mwari. Kune vamwe vakatopasa matric vari kuenda kuuniversity. Nokuda kwenyasha dzakadhikiliwa pano Mwari. Kune vamwe vainzi havatengi dzimba Mwari, but vava nedzimba Mwari. Nokuda kwenyasha dzakadhikiliwa pano Mwari. Baba kune vamwe vainzi havadrive mota Baba, asi vakatotora matambi acho vakatotenga nemota dzacho mukavapa Mwari. Nokuda kwenyasha dzakadhikiliwa pano Mwari. Baba tinoti thank you Jesus. Tinotenda nenyasha dzepanzvimbo pano Mwari. Tinotenda nenyasha dziri pano Mwari wangu. And we decree and declare Baba that it shall be permanent in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Makanaka makatendeka. Kune nyasha dzakawanda dziri pano. Pane zvinodeclarewa pano Jesu. Zvichideclarewa zvichiitika mukati muupenyu hwedu. Pane maizwi anotaurwa namufundisi Mwari achinoshanda mukati muupenyu hwedu. Baba, we are here to say thank you Jesus. We are here to say thank you Jehovah. We are here to say thank you Mweya Mutsvene. Ngazvirambe zvakadai Mweya Mutsvene. Ngazvirambe zvakadai Jehovah Mwari. Kune vamwe vakatotenga macompanies Jehovah nokuda kwenyasha dziri pano Mwari wangu. Kune vamwe vakatopinda mabasa anga vasingafungiri, mabasa asina zera nawo nokuda kwenyasha dzakadhikiliwa pano Mwari. Kune vamwe vakabata mari dzisina zera nawo Mwari nokuda kwenyasha dzakadhikiliwa pano, nokuda kwenyasha dzepa AFM Rootport Prayer Center. Baba dzatiri kuti thank you Jesus nenyasha dziri pano. Thank you Jesus nenyasha dziri pano Mweya Mutsvene. Makanaka makatendeka. Muzita raJesu we pray. Amen. Our next Thanksgiving prayer point. Takupinda mu 2025. Pangosara 2 weeks chete kuti tipinde mu 2025. Ngatitotendei Mwari negore ra 2025. Shoko ravo rinotaura kuti I have plans for you, plans to prosper you. Which means 2025 Mwari atone maplans. Vatone maplans prosperity mukati muupenyu hwedu. Vatone maplans, good plans for protecting us. Vatone maplans kana uchitsvaga basa uchiti Mwari we ndipewo basa gore rakupera. Mwari vari kuti I have better plans for you. 2025 Mwari atone good plans. Tadi tangotenda Mwari uyu. Tangotenda Mwari in advance kuti Mwari, thank you for the plans that you have for me. Thank you for the plans that you have for church. Thank you for the plans that you have. Because Mwari vatone maplans. Ngatinamate muzita raJesu. Baba tinokutendai Jesu. We thank you Lord. We honor you Lord. For 2025 yatosvika Mwari. Only 2 weeks asara Mwari. You have better plans. You have plans for prosperity mukati muupenyu hwedu Baba. Makati you have plans Baba, not to harm us but good plans. Baba, we thank you Lord for those plans. We thank you Lord neminana yatinayo Mwari. Neminana yatakatarisana nayo Mwari mugore ra 2025. Tinotenda Mwari wangu nayo minana yamakatirongera Baba. Tinotenda Mwari ne good plans yamakatirongera Jehovah mugore ra 2025. Tinotenda Mwari wangu ne prosperity yamakatirongera Jesu. The plans, the good plans that yamakatirongera Baba mugore ra 2025. Mwari wangu zvinoita nokuda kwenyasha dzenyu Mwari. Zvinoita nokuti shoko renyu rinotaura kuti your promises are yes and amen. Baba mukati yes hakuna unoti no. Mukati good plans mukati muupenyu hwangu hakuna unoti no. Mukati good plans mukati muupenyu hwangu hakuna unoti no. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Muri Mwari wakanaka, muri Mwari vasinganyadzisi, muri Mwari vanogona Jesu wangu. Baba mukati Yesu mukavhura door hakuna unorivhara. Mukavhura door reprosperity hakuna unorivhara Mwari. Mukavhara door repoverty hakuna unorivhura Mweya Mutsvene. Tinoti thank you Lord nezvamakatirongera pa 2025. We thank you Jesus Christ nezvamakatirongera mugore ratiri kutarisana rasara ne 2 weeks kuti riite Baba. Makanaka makatendeka Mweya Mutsvene. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Our last prayer point. And God's mercies are new every morning. Patori nenyasha zvikare.
every morning uchimuka pane pachitori nenyasha. Nhasi muservice nhasi mutori nenyasha. Ngatitendei Mwari for today's service. Katatenda Mwari tobva taisa maoko mawo kuti God take over in today's service, because isusu we atina control over today's service. It's only by God's grace. Sapanguva ino ngatitendei Mwari kuti Mwari tinotenda neservice. Wototenda Mwari kuti Mwari maita basa maita kuti ndiuye. Bonus patori nenyasha zitori pano dzemuservice yanhasi. Sangatendei Mwari muzita raJesu. Baba makanaka makatendeka Jesu. Thank you Lord for today's service again. Maita kuti tiuye pano Jesu. Pane nyasha dziri pano paaritari yenyu. Pane nyasha dziri muservice yenyu Mwari wangu. Pane nyasha dzezuva ranhasi Mwari. We thank you Lord for today's service. Tinoisa maoko enyu Mwari. Isu hatikwanisi kuikontrola Mwari wangu. Makatendeka, makarurama mune nyasha. Piwai mbiri nokuti munogona Jesu. Piwai mbiri nokuti makatendeka. Service yanhasi ndeyenyu Mwari. Service yanhasi ndeyenyu Mwari. Nyasha dzamurukisa munhu service yanhasi Mwari wangu. We are here to receive. Tichiri Mwari, thank you Lord nezvamatigadzira muzuva ranhasi. Thank you Lord nezvamatipakurira muzuva ranhasi. Muri Mwari vasinganyadzisi. Muri Mwari vanogona imi. Muri Mwari vakatendeka. Zvese tinoisa maoko enyu Mwari. Zvese tinoisa maoko enyu Mwari. Zita renyu ngarikunzwe. Makanaka makatendeka. Muzita raJesu tanamata. Amen. Hallelujah. Amen. Chimbopa, just a high five. Kune munhu ari padhuze newe. Hallelujah. Ichi nyasha dzakaringana. Hallelujah, hallelujah. Tirumbidze Mwari, just ngomhoresa ngomsmailira. Amen. Ngomsekererawo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna. Oh hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna. Oh tamanya tatenderera. Oh tatakata. Hakuna. Oh Jisu tamanya tatenderera. Tataka taonei. Oh hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna wakaita sa ye. Hakuna wakaita sa Jesu. Hakuna. Anechitambire Jesu. Anechose. Anenayo chose. Woza. Woza. Anechose. Oh
kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Murtambururu kuna Jesu. Ni Jesus haya. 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 Mawoko murenga. Mawoko murenga. Mawoko murenga. Mawoko murenga. Simuza. Zigisa. Simuza. Zigisa. Simuza. Zigisa. Simuza. Zigisa iwe. Mawoko murenga. Mawoko murenga. Mawoko murenga. Mawoko murenga. Chiso. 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 Mururu ne murizo kuna Jesu. Oh hakuna. Hakuna wakaitasa Oh hakuna. Siwa hakuna. Oh hakuna. Itutamanya. Oh tatenderera. Oh tatakata. Hakuna. Tamanya. Tatenderera. Oh tataka. Hakuna. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tomurumbita, tomurumbita. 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 Tomurumbita, tomurumbita.
kusimudzira maoko kuna Jesu. Haleluya. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Mwari. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Baba. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Mwari. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Baba. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Mwari. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Baba. Makomborero, makomborero, makomborero na iwo Mwari. Chimbo chaivira Jesu. So, uri momu benchi momo unomukana kumbo mutambira so. Komborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, komborero na iwo Baba. Komborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, komborero na iwo Baba. Komborero na iwo Baba. Chema tino tenda. Komborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, komborero na iwo Baba. Komborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, na iwo Mwari. Komborero, oh, you are Mary. Oh, you are Baba. Oh, you are Mary. Yes. Tenda Mwari ne makomborero akakuitira. Yes. Chimboti Mwari. Rangarirai. Mabasa ndakakuitirai. Mangwanani ano. Uchingoti Mwari. Chimboitaiwo makomborero. Kwandiri. Uchimborangarira. Basa ra Mwari. Raunoita muimba ya Jehova. Unenyasha iwe mangwanani ano. Dzekugamuchira makomborero kuna Mwari. Makomborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, komborero na iwo Baba. Komborero, makomborero, komborero na iwo Mwari. Komborero, makomborero, iwo na iwo Baba. Komborero, makomborero, simudzirwai mangwanani ano.
puwa imbiri Jesu mangbanani ano kuchimuri makatendeka Jesu. We worship you, Father, this morning. We are here, Father, for your name. We are here, Father, for your word. Sipoza makatipa maruwa kudenga ngazuro pafazwe nekusimudzirwa mangbanani ano mwihaji mangbanani ano mutsene. We worship you, Father, nekuchimuri mwari. Rumbito deye nyumari kukona dekwe nyumari kurapa dekwe nyumari kukona dekwe nyuma rumbito deye nyumari rumbito deye
mangwanani ano tinorumbidza zita renyu Jehovha nekuti muri Mwari iyemi Mwari wari kumusoro kudenga nekuti makatendeka mangwanani ano Jesu mangwanani ano tinokutendai Baba vedu Mwari wari kumusoro kudenga tauya mangwanani ano kurumbidza zita renyu tauya mangwanani ano mutsvene tauya mangwanani ano Jehovha tauya mangwanani ano muchangamire rumbidzo ndeyenyu mangwanani ano zita renyu ngarirumbidzwe zita renyu Mwari ngariongwe zita renyu Mwari ngarisimudzirwe mangwanani ano Baba vedu mangwanani ano mutsvene tauya kuzoropafadzwa zvakare mangwanani ano tauya kuzosimbiswa zvakare mangwanani ano tauya kuzorapwa zvakare moyo yedu mangwanani ano tauya zvakare mangwanani ano kuzosimudzirwa zvakare moyo yedu mangwanani ano Mwari vari kudenga mangwanani ano mutsvene mangwanani ano Jehovha mangwanani ano Jesu itai sezvamunoda kwatiri muzita raJesu. Jesu, hallelujah, hallelujah. Ngavabongwe Ishe Jesu nekuti wakafanira nekunamatwa. Hallelujah. Yes, Lord. Hakuna zita rakafanira kunamatwa. Hakuna zita rakafanira kunamatwa. Jehovha wakafanira kunamatwa. Jehovha wakafanira kunamatwa. Hakuna zita, hakuna zita, iko hakuna zita, hakuna zita, oh hakuna zita. Hakuna zita, iko hakuna zita, hakuna zita, zita la Jehova, zita la Jehova, zita la Jehova, zita la Jehova, Jehova Jireh.
Tinofanirwa kunamatwa. Baba nezita neropa ramambo Jesu, tinokutendai nguva yemangwanani ano. Tinosimudzira zita riri pamusoro pemazita ose, zita rinoropafadza, zita rinorwira hondo, zita rinosunungura vakatapwa, zita rinoropafadza, zita rinorwira hondo. Ndiro rataunganira mangwanani ano kuti tisimudzire zita renyu. Mazita evanhu ngaaderedzwe, mazita ezvinhu ngaaderedzwe, asi renyu risimudzirwe pamusoro pemazita ose, nekuti hakuna rimwe rakadaro. Zita rekuti rikadanwa varwere vanopora, zita rekuti rikadanwa vasina vana vanovawana, zita rekuti rikadanwa vakatsikirirwa vanodzikinurwa. Mangwanani ano tinoremekedza zita irori, mangwanani ano taunganira zita irori. Ngaribatwe neutsvene warakakodzera, risimudzirwe pamusoro pemazita ose, muzita nemuropa ramambo Jesu. Tiri mumweya iwoyo wekurumbidza, turangoti tidzokere tiimbirwe one worship song, tigodzokera pamberi paMwari, tingoti Mwari pamazuva mashomanana asara iwaya, Baba tichengetedzei. Pavari kutichengetedza Mwari ngavatichengetere nekutenda kwedu, uyezve nekururama kwedu tigogona kuchengetedza kururama kwedu. Nekuti ukatarisa pamazuva iwaya ndo pano pekuti vamwe vanorasa kutenda in the name ekufara, ndo panobatwa ma-unwanted and unplanned pregnancies pamazuva mashomanana iwaya in the name of celebrating Christmas. Tinongoti Mwari tichengetedzei, pamuri kutichengetedza nesu tigochengetedza kutenda, tigokrosa tiine kururama, tigokrosa takatendeka. Sekubva day 1 January Mwari vanga vachitiitira zvikuru, Mwari vanga vachitichengetedza pamazuva mashomanana asara iwaya. Tichine mukana, ngatiziimbirwe tigoenda pamberi paMwari tinamati. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Torumbidza zita renyu, totenda kunaka kwenyu Jesu. Mangwanani ano totenda kunaka
totenda kunaka kwenyu Jesu. Mangwanani ano Totenda kunaka Yesu totenda ini totenda kunaka kwenyu Jesu. Mangwanani ano totenda tenda Mwari mangwanani ano tenda Jesu mangwanani kwenyu maita enyu Mwari mangwanani ano totenda zita renyu totenda kunaka kwenyu mangwanani ano Mwari totenda imi Jesu makarowerwa paKalvari makafirwa pamuchinjikwa mangwanani ano Jesu totenda imi Mwari sekereke tauya Mwari pamberi penyu nekuziva kuti iyemi Mwari makarorwa pamuchinjikwa iyemi Mwari mukafirwa paKalvari mangwanani ano Jesu mangwanani ano mutsvene totenda kunaka kwenyu totenda kusunungurwa kwatakasungwa totenda kubviswa kwatanga tiri patanga tisikazivi Mwari asi taakutenda mangwanani ano nekuti taakukuzivai nekuti taakukurumbidzai nekuti taakukunamatai nekuti taakutenda mangwanani ano kuti zita renyu ngarisimudzirwe mangwanani ano tinokutendai Mwari mangwanani ano makatendeka Jesu makatendeka mangwanani ano rumbidzo ndeyenyu ngaatendwe naawongwe mangwanani ano nekuti muri Mwari tinokutendai muzita raJesu. We acknowledge you, Father. Tichakamira kudaro ngatingoitai mheremhere tichitenda iye musiki wedenga nenyika, muridzi weupenyu, muropafadzi nemusununguri, murwiri wehondo, muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes. Akanaka Mwari uyu anochengeta, anorwira. Taakunopeta gore achitiitira nyasha zuva rimwe nerimwe. Tiri mumweya imwe chete iyoyo. Tina visionary wenzvimbo ino anoona zviri kumberi uku nekutikurudzira kuti namatira. Ngatingofarirai mufundisi naabstentia muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes. Tingawane patingagare tiroere maoko praise team nekuti tungamirira mukuimba kwakanakisa. Yes. Ukaverenga shoko raMwari pane murume anonzi David. Anzi akazvikurudzira, ndinofarira statement irono. Pane pamwe pekuti haunide vanhu back kwako, unofanira kungozvikurudzira. Saka neniwo mangwanani ano hama mudikani ndiri kungokukurudzirawo. Don't be discouraged by the numbers. Chazvakanakira ndezvekuti isusu tiri musha muhombe. Ndandichinotiza kuti hapana department risiri represented. Saka pamazuva iwaya pamuri vashoma mukatadza praise team nhasi vanga vasingachinjane mamaiki. Chibva wazviita neexcellence. Mumwe musi maiki iyoyo haizombobva yakabviswa pauri. Ungatarisa even kana kuushering. Kana uriwo uri ikoko, make sure wagamuchira vanhu zvakanaka. Zvese nekuverenga manumbers zvitiitire zvakanaka. Usanzwe kuremerwa nebasa, ndonguva yekuti ushandire Mwari. Rega ndisvike pandinoda kugamuchirawo nekufarira utungamiri wepanzvimbo ino. Wese leader from the main church board varipo, madepartmental heads, kwese kwamunotungamirira ikoko ndinongoti inzwai kugamuchirwa muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes, tifarirewo vana baba nana amai vaona zvakakodzera kuti vauye kuzonzwa nekushumira Mwari pazuva rino ranhasi. Tinoziva vamwe vanenge vakuneta but vaona zvakakodzera kuti vauye kuzorumbidza. Tingofarira vana baba nana amai vari munzvimbo ino muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes, ndinoda kuti titorewo muno mukana kuacknowledge nekufarira vana vedu, youth, mateenagers nesunday school. Inzwaiwo kuitirwa zvakanaka, magona mauya kuimba yaMwari. Tinokufarirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes, rega titorewo muno mukana kufarira vari kutionawo online. Tinokufarirai, tinokugamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya! Yes.
inini nhasi handina zvakawanda ndiri mutsoka dzasekretary. Regai ndingokurudzira nekungozivisana kuti next Sunday tinenge tiri pano, masundays ose tiripo pano vari muguta. Uyai tiwane nguva yekunamata, uyai tiwane nguva yekurumbidza. 31 tinenge tiripo futi tichiita crossover murevachi ta-unveil theme ya 2025. Saka musaregedza kuuya kana kugadzirira zuva iri, inge uripo pazvinenge zvichiitika. Ndisingade kutora nguva yakawanda, regai nditore uno mukana kuti takasimuka tinangoti ndikukudzire kuti patiri kusumuka tiri kugamuchira nekuremekedza shoko raMwari. Saka patiri kusumuka tichifarira mushumiri aripo nhasi, Baba Nyambadza vachiuya kuzotora nguva ino, ingorovera maoko ugadzirire mwoyo wako kudzidza nekunzwa kuti Mwari vakatigadzirire muzuva ranhasi. Amen. Hallelujah. Ngatiomberere Baba Nyamunga vanai. Tinotenda Mwari, ngatigare hedu pasi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Can you just check on your right, on your left? Just say hi to somebody close to you. If there is nobody, you can say hi to yourself. Hallelujah. Regai ndipo kutenda kwangu kuna mfundisi vandipa mukana wekuti ndimire pano ndichitendawo zvakare church board. Hallelujah. It's not always an easy thing, or hazvisi nyore. Chikuva chino ichi chinorema, hachina kureruka. Hallelujah. Nekuda kwaizvozvo tinongotenda Mwari nai. Ndapiwawo mukana wekuti ndimbosheya shoko raMwari nemi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai nditsvage zvimwe zvinondibatsira kuona, kuitira kuti ndione imi uye ndione pandiri kuverenga nai. Hallelujah. Amen and amen. Hanzi vasinazvo musaseka. Ndava yokuti hauzive ramangwana. Pauchasvika kumazera angu aya, regai ndigumire ipapo. Hallelujah. Ndiri kuda kuti nhasi regai ndingoremekedzawo mai Nyambadza nai. Hallelujah. Mazviita zvenyu. Amen. Pane pamwe paunoti usati wataura ukavatarisa ubva wati zviya handisati ndataura nezvavo. Hallelujah. Ndanzwa kuti mukati medu mune vamwe vari kushuvira kuti vanga vachinzwawo nechirungu, saka I will be mixing Shona and English kuti zvitiitire zvakanaka nai. Ndinoitirwa zvakanaka in preaching in any one of those languages, so zvinondiitirawo zvakanaka. Nhasi ndiri kuda kutaura nemusoro unonzi preparing for your promise. Hallelujah. Regai ndidzokorere zvakare semurayiridzi, preparing for your promise. Let me assure you, handisi kuzokudzidzisai masvomu, but ndichataura shoko raMwari nai. Mukaona ndarasikira ikoko maziva kuti aiwa kubasa kwavo, it was inevitable. But I want to talk about preparing for your promise. That is the message of the day. Hallelujah. Can we read Numbers 13? Ndandiri kuda kuverenga scripture, chapter yese, but I'm not going to read the whole chapter. But ndichaverenga mavhesi andiri kunzwa kuti ndichatamba nawo nai. Musoro wenyaya uripo unoti ivo vasori vanotumwa muKenani, kana kuti spies are sent into Canaan. Let's read from verse 1. The Lord spoke to Moses, saying, send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. For each tribe of their fathers you shall send a man, everyone a leader amongst them. Moses sent them from the wilderness of Paran according to the command of the Lord, all of the men who were heads of the children of Israel. And ndikuverenga mazita avo
But let me jump to verse 16. These are the names of the men whom Moses sent to spy out the land. And Moses called Hoshea, the son of Nun, Joshua, which means Hoshea was given a new name, Joshua, on being sent to spy. Regaini jump in the end of verse 17. When Moses sent them to spy out the land of Canaan, and said to them, go up this way into the south and go up to the mountains and see what the land is like, whether the people who dwell in it are strong or weak, few or many, whether the land they dwell in is good or bad, whether the cities they inhabit are like camps or strongholds, whether the land is rich or poor, and whether there are forests or they are not. Be of good courage and bring some fruit of the land. Now the time was the season of the first ripe grapes. Regaindi jambe ndiende ku verse 30. Then Caleb, maybe ndisatunda ikoko ndingazorasisa vamwe. Regaindi verse 26. And now they departed and came back to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran at Kadesh. And they brought back word to them, to all the congregation, and showed them the fruit of the land. Verse 30. And then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are able to overcome it. Verse 33, inoti. There we saw the giants. This was part of the report. There we saw the giants, the descendants of Anak, who came from the giants, and we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight. And we were like grasshoppers in our own sight, and so we were in their sight. Hallelujah. The verse it's 1 Chronicles 20, verse 20, our theme scripture. Believe in the Lord, and you shall be established, and believe in his servants, and you'll be blessed, isn't it? Hallelujah. Regai ndingo namata tiitirwe zvakanaka. Mwari wangu ndinokutendai mangwanani ano. Ishe wangu ndinodzikira kuti mimi Mwari musimudzirwe. Zita renyu Mwari ndiro ratavinga muno, vana venyu vavinga Mwari kuzonzwa shoko renyu. Ishe wangu ndibatsireiwo Mwari pakutaura. Ndibatsireiwo Mwari even with the voice of oration. Baba ndibatsireiwo mukufunga kwangu. Ndinokutendai ndinokuvongai nenzeve imwe neimwe ichanzwa Mwari shoko iri. Jesu Kristu weNazareta tiitirwe zvakanaka zuva ranhasi. Upenyu hwedu Mwari kuti tibatsirwe Mwari mukurarama kwedu Mwari. Patiri kugadzirira Mwari maropafadzo enyu nepatiri kugamuchira Mwari the promise of Jesus Christ that came unto us, O God, even as we shall remember the Christmas day. Tinokutendai Mwari nepromise yeupenyu. Jesu Kristo ndimi makati you, when you come, you will give us life and you will give us in abundance. Tinokutendai Mwari Jesu mangwanani ano. Tiitirei zvakanaka Mwari nekuda kweshoko iri. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Ngatisunungukei zvedu. Ndapiwa 3 hours dzekuparidza. Hallelujah. Ndikuedza kuda kubatsira pane vana ndiri kutonzwa izvozvi. Ndakanzwa kuti pane wakabreka record yekuparidza for 10 minutes. Hallelujah. Ndandiri kukurudzirwawo nemwana wangu kuti tibrekewo record iyoyo. Ndikati nongogona kubrekwa chete nekumhoresa vanhu vobva vagara pasi. Hallelujah. But regai tingotenda Mwari naye. Pashoko rataverenga vanonzwisisa nyaya yekuita espy, kana kuti vanonzwisisa vakamboita regai titauresa vana vekuZimbabwe vakamboita masi 10 masi ayo unonzwisisa mission yekuva espy. Hallelujah. A spy is there to gather information. A spy is there to obtain information maringe nenzvimbo yaari kuda kuenda kana kuti maringe nechinhu chaari kutsvaga. Hallelujah. So whenever you are looking for information, we basically say you are spying. And it kune vanenge vatuma zvinenge zvichivabatsira kuti vazoita decisions.
kana kuti if you are sent to be a spy, whoever has sent you wants to make some strategic decisions based on the information that you are going to bring. Hallelujah. So when I was reading this scripture, I was actually looking at this aspect. Yekuti kana wakuda kupinda mu promise yako as the children of Israel. Actually, this chapter inonditira zvakanaka because inosummarize kwese kwakanga kwabviwa kuti hama idzi dzakanga dzagara 400 years into captivity, vakazosunungurwa vakatenderera mugwenga vachienda kunyika yechipikirwa. Vamwe vakanga vagamuchira chiprofita chekuenda kunyika yechipikirwa vakasara mugwenga. Vamwe vakazvarwa vari mugwenga vachingoramba vachikontinya vachienda. Pakazosvika panyaya iyi mugwenga kana kuti wilderness yeParan, vakanga vasvika panyaya kuti vakuda kunopinda muKenani. But there was no way yekuti vanopinda muKenani vasina kuziva kuti muKenani makaita sei. It was important for them to actually spy. It was important for them kuti vazive kuti pavari kunonanga makaita sei. They needed the information. Do you know that without information you can get lost? Information is key to everything that you want. Whenever you want to do anything in life, information is key. Kana usingazive nezvangu augoni kuwadzana nezvangu, augoni kuwadzana neni. Hallelujah. Kune vari kuenda kuma-interview, usati waenda kuinterview, chimbonosora, chimboita kaspy, umbonotarisa kuti kwandiri kuenda kwakamira sei sei, kunoshanda vanani, vanoita nezvei, kunoshandwa kuchiitwa sei. Do you know kuti ndonya, I have sat in many interviews, unotozoona kuti munhu wandiri kutaura nezvake uyu haasi kuziva kuti paari kutsvaga basa kana kuti paari kuda kushandira uku kwakaita sei, because unomubvunza mubvunzo mudiki-diki uri maringe nezvinhu zvaanofanira kunge achiziva, munhu otadza kupindura. Why? Because we were never taught the eye of spying. We were never taught kuti kana uri kuda chinhu unotsvaga information maringe nechinhu chauri kuda kutsvaga. Haikona kungonotenga aini chimbotsvaga kuti aini yacho iaini rudzii. Get that information before you actually buy that thing. Nai unonotenga aini 2800 watts yokudyira magetsi, paine aini ye 1.5 inoita the same particular work. Understand kuti uri kuda kuita chii maringe nezvaunenge uri kuda kuita. You need information. So spying is key to obtaining information. And this is what I like, because Moses was actually commanded by God that send these men to go and spy the land of Canaan. In sending them, there is one thing that I like about God. He said, choose amongst them one from each and every tribe. Hallelujah. For those that read the Bible, Genesis chapter 49, inotaura maringe nepakagarwa napo na Israel achiropafadza vana vake. Hallelujah. Pairopafadza vana, aivaropafadza achivapa ma-attributes, kana kuti achitaura hunhu huri maringe pamwana umwe neumwe. Pane zvinenge zvakaita mwana zvisina kunaka, aitaura kuti iwe, you defiled my bed, iwe une zvawakaita zvakati zvakati, uyu achava murwi wehondo, uyu acharopafadzwa, uyu achafamba naMwari, uyu ndiye achava mutungamiriri. Airopafadza vana vake ivavo vari 12, one by one. Mwari vanoti sarudzai pane mhuri idzi dziri 12, sarudzai one, which meant each and every one of the families was represented. But I like one thing about this blessing. When I was reading Genesis chapter 49, I liked it because that blessing, very verse, very 12, it actually covers everything that you and I need. Hallelujah. Each and every one of them had a special thing that was attached to him being sent. Hallelujah. You need to understand that. So the story here, it starts by these instructions that we were given. Hallelujah. Because akatanga kusarudzwa ndemwana werudzi rwaReuben ainzi Shameu. Reuben ndiye anga iri first born yaJacob nai. So in a way akasarudzwa akanga chikomana chainzi Shameu several years and decades down the line. Saka isuso nani ipapa nani chitombofunga zvangu kuti paitaurwa kunzi Shameu mwana wavo welineage yaReuben. Ndandiri kuzvibvunza kuti ini ndinoziva lineage yangu kusvika papi. Maexamples andichashandisa ndeangu.
inini because ndini ndinoziva zvekwangu. But iwe kana uchinge wanzwa ushandisawo zvekwako, inini lineage yangu handina kwandinonyuizivira. Kunze kwokuti ndinoziva sekuru vakazvara baba vangu, kumashure uku handina zvandoziva. Hameno kune vamwe kuti do you know any one of those particular things about your lineages? But vazhinji tinoziva kusho padhuze apa patinoziva pacho kwakusina kana mabirth certificate nguva iyoyo, kwakusina kana kutora mafoto, kwakusina kana aita sei. Ndine kliniki yandaimboenda pandai anga ari chiremba wangu pana ndiri kuStellenbosch ainge akadisplaya mapicture ana baba vake vakanga vari vana chiremba vakaestablisha that practice. Mapicture andaiona mamwe acho anga ari kuma 1890 something. Asekuru vakapractice or vaishandisa practice iyoyo. I said to myself, kweni ndinoziva kusvika papi? Hallelujah. Chandoziva chete ndechokungoti ndinodaidzwa nemutupo. Ene mitupo iyi pamwe nezvainoreva hameno kwenyu, but kwedu isusu ukatonzwa uchinzi shumba panenge pachitonetsa kuti mukadzi akabika mavheji panonetsa kumba nenyaya yekuda kwemutupo chete. Hameno kwenyu ndiri kungotaura zvekwangu. Apa tiri kutaura nyaya dzemalineage dzokuti ava vakadedzwa according to the lineage. The lineage yekumashure uko yaitozikanwa kare. Hameno vana chihera kuti vanoita sei, hameno vana ningirikini kuti vanoita sei, vana humba kuti vanoita sei. But sometimes our lineages are not defined by historical things. Zvinongodefinwa nemazita emuka. Chingodaisiwa vana makwira miti, vana magera pazhe, vana chichi, hamugoni kugara nemadzimai because mune chichi, hameno zvamunenge makaitwa daro zvinguda ndio zvinongodefina tumalineage twedu. But pane lineage dzine madefinition akadefinwa mubhaibheri ekuti pane ropafadzo yakapiwa some decades and some centuries ago, and that blessing stays or inobatira pavana vevana zvichikura zvakadaro. Munhu anoropafadzwa nekuda kwezvakataurwa pamusoro pababa vake kana pamusoro pasekuru vake some many centuries ago. Izvozvo zvega ndozvazviri kundishamisa kuti pane vana vaSimeoni vaitonzi Simeoni aizikanwa nenyaya yeziru neaggression. Munhu aigona kuevaluata mapotential ema-enemies. Vana Judha ndo vakanga vairepresentwa naCaleb mukati menyaya dzatiri kutaura idzi. They were known for nyaya yeumambo, vaizikanwa nenyaya yecourage nenyaya yeconfidence. Saka pavaitumwa pavaitonzi isai vana Caleb ava ndo vanomiririra nyaya dzeumambo, ndo vanomiririra nyaya dzeconfidence, ndo vanomiririra nyaya dzekuita sei dzecourage, especially in facing the enemy. Pane vana vaIsaka vaitozikanwa nenyaya yewisdom nekunzwisisa masizeni. Ivava vana ivava vainzi muisei mukati memaspai imomo because anonzwisisa nyaya dzemasizeni, anonzwisisa patiri kupfuura napo, anonzwisisa patiri kufamba napo. Kana akupa macontributions anopa macontributions ane musoro because iye ari kunzwisisa nyaya yemwaka nai. Vana vaEfraimu vaitozikanwa kuti Ephraim aizikanwa nenyaya yeleadership nevision. Hallelujah. Even and the spirituality of things zvaitodikanwa pakapanyaya iyoyi. Pane vana vaBenjamin vaingozikanwa nenyaya yemawarfare mukati imomo. Pane wanyaya yana Zebulun. Apa ndanda kutoti pandakanzwa izwi iri ndakabva ndafunga zvakataurwa namufundisi panapa kuti pane kirau yamadzibaba amwe ainzi Zebulun kweduko. Ndikati ndo pakabva zita racho here panapa. Handizozivi zvangu, but inyaya dzekungoti aizikanwa nenyaya dzecommerce, dzenyaya dzetrade nenyaya dzeizvo zikati uyu spy ngaange ari papa because tinoda kuzonzwa kuti kana tasvikako how do we do our trade, how do we do our commerce. Have you ever seen hameno vamwe venyu kuti makambointeracta here nevanhu vechirudzi rwechiJudha? Inini ndine mumwe akambouya ndikamukidza mota yangu tichienda kudhina, akaona mota vangu mine bhaibheri, ndobva abata bhaibheri rangu, ndobva avhura zvikanzi konaiwe ava vese ava unovadii isusu maJudha tinotenda kune ava mamaina ava hamufaniri kunge muri kuverenga nezvavava ava muno. Pakabva conversation iyoyo takapinda straight into talking about zvinhu zvecommerce nechichi, izvo vanozvinzwisisa zvekuti tu. Hallelujah. Pane timu rekuti ukangoribata nekuda kwenyaya dzelineage nekwakabva, they understand some things. So you would understand kuti pakatumwa maspai apa, each and every one of them had some work to do.
Now, do you understand your own tribe? Indomvunza wana anchizivunza. Ndinombonzwisisa here kuti kwanyabadza kunobvei. Ini ndaingoziva haumana kudhara kwaingopiwa mazita. Moza ndakakura ndichinzi mwana wamaipi? Mwana wamaipi? Mfana wangu ainzi mwana wagore? Mwana wachiche? Kwakusina mazita ari normal wakakudhara. Enyu amakupa mazuva ano aya ndiwo mamwe. Ndakatozozviziva ndabata chitupa chababa kuti dzaitonzi maipiro. Saka ndakuzobvunza kuti ko uyu ko mudhara gore uyu chii chakanga chaitika. Zvikandai waitonzi gore dhu. Ndofunga vamwe muri tofunga kuti tikaenda kumusha kwedu kana paina anozosvika kumozo ndeti tinokufambisai ndokuudza kuti bvunzai ava bvunzai ava. Kwakusina mazita ane nhingirikini, because kana sekuru waitonzi rangisai, kuranga chaiko hameno kuti vaita zvekuranga here kuti vaita zvekuita sei, I don't know, but kwangu ini ndo hazviriko. And my understanding of my growth is basically based on those particular things. Hallelujah. I don't understand much zvekumashure uko. Kana pakunamata kwangu nepakudaidza kwangu kuna Mwari, ndinenge ndichiti Mwari ka kuziva ngakutotangirawo panditori apo, kumashure uku handinyaso kuzviziva. Because izvozvo zvekumashure sometimes zvine bearing pamusoro peupenyu. Hameno kuti vamwe makakura sei, but kwedu isusu kwatakakurana nambuya, vanambuya vaitotituma kuita zvinhu zvokutombotikwidza pachikuva uchiudzwa zvokutaura. Because ivo vaita haini handisi wemusha munomu, imimi ndimi wemusha munomu, taurai zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Ndikutaura kwatakabva. Ameno. Mamusingachekunyora here muchiiswa mabhatiri. Zvaitika zvese izvozvo. Hallelujah. Asi kumashure ukoko hakufaniri kudetermine kwandiri kuenda uko. Because my promise, hallelujah, it is prepared in a different way. Yangu inini it's prepared by looking at information or looking for information about where I'm going. I need to understand where I'm going. I need to understand where my next steps will be. So in essence, I do look for information, and that looking for information, I refer to it as spying. I look for information that makes me to be able to make decisions. I look for information that makes me to be able to make strategic decisions in my very own life. And it, pane vamwe vakatochinjwa mazita vainzi vana Hoshea. Hoshea zvinongoreva kuti salvation. Hallelujah. But pavakanga vakutumwa kuenda kuKenani, vakanzi hauchanzi Hoshea iwewe naMoses, waakunzi Joshua. Inoreva kuti God's salvation. Hauchangonzi salvation, waakunzi God's salvation. Kureva kuti vanga vari kuti patiri kuenda hatisi kuenda tega, tiri kuenda naMwari. Patiri kuenda hatisi kuda kufamba tega, tiri kuda kufamba naMwari. Vane mazita asingadaidziri umwari, regai tikupei mazita anodaidzira umwari. Fambai makunzi tiri kutsvaga kururamiswa naMwari. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nanhasi tiri kungotenda, even muchechi muno mazita edu akungotaura. Mazita evana akungotaura kuti tiri kuenda tiri kufamba naMwari. Zviri kutiitira zvakanaka nai. Mission yevasori kana kuti mission yemaspies, or the mission of these spies, it was actually fivefold. What were they going to look at? Number one, they were going to look at the geography of the land. They were looking at the geography. Because iyo geography ine chekuita nenyaya dzekuti munokunda sei vavengi. Kusanzwisisa geography yenzvimbo kunogona kukanganisira hondo dzako. Hallelujah, hallelujah. Kana kuina akaita subject yegeography, makadefine zuva rekutanga kuti chii chinonzi geography. Kana wakaita history ndo ranga riri pawaitanga kunyora bhuku mako wainyora kuti what is history. Pana vamwe vakambotanga kuti it's the study of the past. Mazuva ano zvaane kamwe ka definition kaakupiwa. Musi watakadzidziswa geography takatoudzwa kunzi chinonzi geography chii. Inini chandichiri kuyeuka muupenyu hwangu inyaya yemunhu akangondidefinira wave. Achiti wave is a disturbance which carries energy and momentum from the source to the areas around. And ndiri kuziva kuti hamusi kuzvinzwisisa ndobva atanga kudhura wave achidai bva buda panze kubva anoputa. Vanga vari ticha iwavo, yanga iri nguva yacho iyoyo. So the first, regai ndidzoke kunyaya yangu. So the first thing that they were supposed to look at was the geography of the land. Number two, they were supposed to look at the resources
munei munzvimbo yatiri kuenda umu? Chii chatingatarisira kuzovapo kana kuti chii chatofanira kugadzirira? Hallelujah. Kuti kana tapindamo zvizotiitira zvakanaka. The third thing they were supposed to look at, they were supposed to assess the strength and the numbers of the people. Go and look at the inhabitants. Check how many they are. Check where they stay and where they, whatever they do. So number 4, they were to look at the fortification of their cities. Because vakanzi endai munotarisa maguta avo, munotarisa kuti maguta yakatenderedzwa nei. Because kana usingazive chakatenderedza guta, haukwanisi kuriparadza nai. They needed that information. Then the fifth thing that they were instructed to do was actually to bring back evidence. Yekuti vaita sei? Masvika. Hallelujah. Pana anopitenderana oneni kuti evidence is very key to each and everything that you do. Amen and amen. Evidence is key to each and everything that you do. Kana vese vanoenda mumakoti chavari kutsvaga evidence. Saka ipapa vasori ava, they needed that evidence. Ndaingofarira hangu kuti pavakaenda, in imagination yangu, handisi kuti zvazviri mubhaibheri, imagination yangu, handina pandakambonzwapo kuti vakarongedza chikafu, handina kumbonzwa kuti vane mudzimai akavapa hagi, makuenda baba tozoonana madzoka, handina kumbozvinzwa. Chandinongozva ndechekuti vakaita sei? Vakaenda. Hallelujah. Pavakaenda hatina kumbonzwa kuti vane pavakabhuka hotera, hatina kumbonzwa kuti pane pavakandorara. And every information here hatizive, but chandongoziva ndechekuti ndevakaenda for 40 days. Hallelujah. Pane mumwe angachibva nditi, iwe wako urangarire nyaya ye40 days iyi hauna kumboka wakamboinzwa here. Tikati aiwa kuinga Jesu vakaenda vakamurenje vakanofasta for 40 days, handizvo? Pakanaya mvura ari muaki, zvakaitika for 40 days. 40 days dzine zvadzinongoita nai. Pakakwira Moses mugomo reSinai asati adzika pasi akanga arimo for 40 days. Saka there is something that 40 days means. What does it mean? 40 days is actually a time of divine testing. Hallelujah. A time of divine reflection, a time of divine connection, those particular 40 days. So even Vakanosorawa, these spies that went for 40 days, there was some divine thing they were actually doing there. Hallelujah. There was some divine connection they were making between the Israelites and Canaan. They were connecting Israel, the Israelites and Canaan before the Israelites went into Canaan. Hallelujah. So there was some significance around that 40 days. Vakaenda vakanoita zvavakaita within those 40 days. Hallelujah. Pavakapinda vachifamba. Sometimes I read the Bible with imagination. Nenyaya kugara kwedu kumakomo ndaingofunga kuti pavaifamba chirudzi vachida kuedza kuavoida. Because pane rimwe rudzi rwaitonzi rwaigara mumakomo. Havana kusangana narwo here. What is it that happened? Chimwe chandoziva ndechekuti kana uri spy ukasvika munopfekwa masutu, unongopfeka masutu. Azoita hake chivindi chekuzokubvunza kuti munonzani, ndiye mumwe. But pane vamwe wekuti ukangopinda unogona kugara mumashure ukoubuda usina kuona, usina kuidentify, because patiri kuparidza pana handina wandiri kutombobvunza zita. Hallelujah. So I'm very sure pavakapinda they did their business. Vakochewa kuti muri kundoita zvakati nezvakati, chandiri kuzongoda bedzi evidence yekuti kune zvinorimwako. Hallelujah. So when they entered, they actually started seeing some people. Obstacle yekutanga vakanoona vanonzi vana vaAnaki. Vana vaAnaki ava, Bible rinoti maAnakites, vaizikanwa nekuva vahombe, kana kuti mikwimba, kana kuti handizivi pane Shona dzataitaura tichiri kuhigh school, imi munodziziva, dzekuti taiti tikadescribe chikafu patable so taibva tataura kuti tafura yange yakati nemabarabidibwa nemadodyo chichi uchidescribe chikafu kuti zviite zvakanaka zvigamuchirike. Handizivi kuti apa vantu taivadescribe sei varume ava. Chandoziva ndechekuti vanonzi vakanga vari varume vahombe. Hallelujah. They were big in size. Hallelujah. Chechipiri chavakasangana nacho ndechekuti these guys, pavakapinda vakanzwa kuti
mune maHittites anogaramo, mune maAmalekites anogaramo. Kureva kuti mavaigara makanga mine marudzi nemarudzi aigara according to their tribes. Saka kugara according to their tribes, kuna anybody ari kuenda kuhondo, it presents some different challenge, because each and every tribe ine zvainotenda mazviri, ine marwire ainoitwa. So you need to actually prepare for each and every tribe differently. The Amalekites would be prepared differently from the Anakites. Whatever rudzi rwanga rurimo, they had to prepare differently. So they met different tribes in different locations. Saka the spying business itself, it required varume vanenjere dzekunzwisisa kuti tiri kuenda zvakaita sei. Hallelujah. Pana mumwe akapa report yekuti vakomana kwataenda uko, the land itself, it divorces its own. Do you understand kuti when you hear that the land divorces its own, zviri kureva kuti nevhu reko rinodya varo vemo, kokuzoti mimi zvenyu muri kuedza kuuyako kuzoita zvekuuya kuzooccupy. So in essence, whatever they saw in Canaan was actually some obstacles. But I like one thing, that as you look forward to your promise, these are some of the challenges that you face. Munozviziva here kuti kana uine chavakatarisira, ameno kune vamwe, pamwe vamwe, ini ndine nguva yazvaiitika yokuti musi waunenge wakatarisira kuti zvinhu zvangu zviri kunaka, nhasi unoyu handinenge ndapinda, nhasi unoyu zvinenge zvaita mushe, hameno kuti mhepo inongobva nekupi, zvobva zvangoshaiko, ko ndanga kusina kutarisira chakati here iyo. Handizivi vamwe, ndine brother yangu yandakambogara nayo, yaiti ikangowana mari, ndiri kutaura zvekumusha kwangu, hameno zvekwenyu, yekuti ikangowana mari iyoyo yaitaura kudarika munhu. Aigona ngokubvunza kuti kokusuwa kudai izvi kwakanaka, asi hauna mari. Kana kuti une nzara, wotongonzi handei kumashopu, ndinokutengera chakati. After 1 week hadzisina mari yacho. Ndiri kutaura zvekwangu, hameno zvekwenyu. Inongouya yoflyer, yopinda woibata wonyazoti iri panapa iyi. Ukada kuzoakaunda kuti ndaitei nayo, wonyazoona kuti but handisi kunyazoziva kuti what is it that really happened. Ndandakabata 20,000 panapa. Ko moziva kuti nhamo dziri kurwira mudzimba umu ndidzo nyaya idzodzo idzo. Takabata 20,000 panapa, yaenda kupi? Shuwa inge yapera here, shuwa. Apa shasha haichabvunzi kuti kwandafamba ndine kumwe ndine zvimwe zvandanga ndichitenga zvisinei nekuchengetedzwa kwemari. Hallelujah. So sometimes when you are gearing towards your promise, you need actually to understand that there are some challenges. There are some challenges that you face, and some of the challenges are related to people. Some of the challenges are related to the land, to the terrain, whatever. It's related to some things. Some of the challenges are related to how we actually view things. And ipapa ndrukuda kunosvika kwandrukuti nini kwandrukuda kusvika kwandrukuda kusvika kwekuda kupedza nyaya yangu. You understand that whenever you are getting into your blessing, whenever you are looking at your promise, when it is near to you, if you fail to understand kuti promise yangu zvaya pedo, I have, a mandate under me to understand kwandiri kufanira kuenda, because ndikanga ndapindamo handisi kufanira kuzokatyamadzwa nezvirimo. Or when I get into my promise, that promise should not surprise me, because I am ready for it mentally. I am ready for it physically. I am ready for it in every other aspect. You have to be ready for your promise. Hallelujah. Ameno kumba kwedu uko pane wakambonditi gara apa timboona TV. Pane kashow kanonzi I blew it. Ndopoona kuti iyi promise yakauya munhu asina kugadzirira. Hallelujah. Yekuti munhu anenge akungoita zvese zvaasingafanira kuita because you are not prepared. So as you prepare for your promise, understand where you are getting into. Hallelujah.
understand, have some evidence of where you're getting into. Kana kuchidyiwa magrapes tanga kupractice pane magrapes abvako iwayo. Akauyiwa nawo se-evidence regai timbopractice kuti anosvisvinwa sei. Tatakajaira mana yemudesert izvozvi nekwambouya netumagrapes regai timboona kuti anodyiwa sei tipractice tisati tapindamo. Because tinogona kusvisvina magrapes isi tiri kufanira kuita ekutsenga. Kana tinotsenga magrapes isi tiri kufanira kuita ekusvisvina. Hallelujah. But izvozvo zvokuti tambounzirwa sample, ngatimbotambai nesample tisati tapindamo, because tikatamba nesample zvinotiitira zvakanaka kuti kana tapindamo tinounderstanda zvirimo. Hallelujah. How many of you have seen my samples? Kana wakambobata perfume dzinotengeswa unozi pane masamples. Hallelujah. Ndine hama yakambondiendesa I think it was Dubai. Vanoita zvekutengesa maperfume zvokuti do you know kuti pandakanzi sample ndakazoguma ndisazivi kuti tiri kunhurira chii, ndini here kana kuti sample, because zvawandisa. Hallelujah. So in life sometimes you face those things. But the point I'm trying to say is, kana tapiwa sample yemagrapes abvako, taakutora sample iya ngaiti energize kuenda kwatiri kufanira kuenda. Hallelujah. Ngaitipe evidence, ngaitipe energy yekuti wakomana kunhuku kwakanaka uko. Kunhuku kunodyiwa zvinhu zvakaita sei? Kunodyiwa zvinhu zvakanaka, kunoendeka kunhuku, zvinotiitira zvakanaka. That's the purpose yekuti tinge tichita sei? Kuti kuuye evidence nemasample akauya. Hallelujah. So if you read verse 30 inongotaura iyo. Chikomana chinonzi Caleb, vamwe vese vakapa maripoto avo yokuti vakomana zvatakaona ikokoka. Vakomana hakuiti, kune varume vasingaiti, kune hwitakwi dzevarume, isusu hatimbomiri. Nyaya yanga iri kunyanya kundinakidza patazoenda kuverse 33 ndeyekuti pakapiwa evidence yekuti kune isusu tainge magrasshoppers. Indanyanya kufarira because ndakaiverenga zvakare ndikati aiyo, ivo maonero avaizviita ndo maonero avaitwa. They saw themselves as grasshoppers, so did the other guys see them. Dai vakazviona sehwitakwi, ava vanga vari kuseri, they would not have a choice but kuvaonawo as varume vakasimba. So in essence, ndandiri kumboti zvangu, wakomana kana takatarisa promise yedu, or when we are looking towards our promise, or when we are about to get into our promise, let's understand our thinking. Because chokwadi ndechekuti mafungira andoita, baba hamugoni kundipa position yandisina kuzvipa, kana kuti hamugoni kundipa ruremekedzo rwandisina kuzvipa. Ndikasazviremekedza inini hazvigoni kuti mundiremekedze, because mandiri handisati ndazviremekedza. Hallelujah. Ndikasazviona inini in light, there is no way you can see the light in me, because inini wacho chandiri kupotireya rima, saka zvamunoona zvandiri kupotireya. So in essence, kana tiri kupinda into our promise, or when we are heading towards our promise, we need to understand the thinking that you put in yourself as an individual. Hallelujah. You make yourself. You determine who you are. You determine how you walk. You determine how you smile. You determine how you do things. You as an individual. There is nobody who should put a tag on you or determine what you can not do and what you can do. Hallelujah. What does that mean? It basically means everything is in our hands as individuals. Inini ndine basa rekuzviita kuti ndiwe zvandiri. Hallelujah. Sometimes when I looked at this scripture, I actually just said, it is actually an important thing. It's actually imperative that upon each and every one of us, we actually take one step backwards and ask ourselves, what is it that I'm portraying out there as an individual? How do I see myself as an individual? Because the way I see myself is the way others see myself.
hamene kwamakakurira, but kwandakakurira inini kune vamwe wokuti waiti ukangomuti uyai munamata, aibva ati vanasamanyika vanoti uba madii kusarudza wena, not inini, not inini. Kapotreyayo ikako maonero auri kuzviita iwewe ndo maonero atokuita, because whatever you project is whatever people see. Whatever you put out there is whatever people see. These guys, they saw themselves as grasshoppers. So did the other guys on the other side. So in essence, you are supposed to portray yourself as somebody who is going somewhere. Muupenyu ifamba semunhu ari kuziva kwaari kuenda. Wozobvunza hako direction, but vadi vanhu vambofunga kuti une kwauri kuenda. Haikunobva waratidza kurasika usati watombofamba. Pane zviso zvokutiwo dzimweni dzenguva ndine urombo ndaimbozviitawo. Ndine musi wandakaswera ndakamira parobhoti ndichingoti ndichikaunda maseconds raita red richaita maseconds mangani kuti riite green. Aiwa, kana ndakakurira kusina marobots musi iwoyo ndakatoti nhasi rega ndimbochiona kuti chochinja zvakadii chinhu ichi. Pataikrosa marodi taitonakidzwa nevamwe waiti wakaenda pawhite line obva wamira, isusu taikrosa para. Haumire pakati perodi uchimirirei, unotsikwa nemoto. Because kwatakakurira kana mabhazi acho taitaita ekuti kana takamira kudomboko. Saka izvozvo it actually took me time to project an image mandiri yekuti vanhu vazoona kuti apa pane munhu, because of that particular background. Pakariga mumbe paya pane magirazi aivhurika ega kana wasvika padhuze. Indaitendera nekuseri zvekuti pane rinovhurika rega, ndakazozviona papaya kuti rinovhurika rega kana kuti riri automatic. Ndiringotaurawo makuriro andakaita, handizivi vamwe makakurira kudzvara sekwa, vamwe makakurira mebhoreini, vamwe makakurira kuhighlands. Kwedu isusu kwatakadobva taitoita zvokuto marobots bambo rakauya rini marusape robot manje mamusina robot marusape rakava manje repamacheke paya repatreni ndo rataitozivawo yedu rinenge ringori orange. Haleluya. Kaimeji ikako kakativhiringidza kuti tikwanise kubata zvimwe zvinhu, tikwanise kukurumidza kuita catch up on some things. Kaimeji ikako kokuti unenge wakabva kokungoti poto unoinzwira tsitsi nekukweshwa, unoza kunoinzwira tsitsi kutoita kunotora mugomo wejecha wokutorera poto 1 kunzwira tsitsi poto, because inofanira kunge kana tazoita kuti iite zvakanaka tobva taisa madota. Ndokaimeji katakakura nako ikako zvokuti hanzi pane stove inonzi inoenda poto yobikirwa yosara isina zvanyanya kuitwa. Aiwa, tichida kukwesha chete, whether tine zvataona kana kuti hatina kuita sei tichida kukwesha. Hameno kuti ndekwedu here kwega kwakuine image yekuti masipunu chaiwo especially mahombaya mamwe acho aizoguma adyika makona nenyaya yekuti taimashandisa kukwesha mapoto acho nekuabvisa makoko. Masipunu iwayo ndiri kutaura zvekwedu, kwenyu imimi hakuna izvozvo, ndiri kutaura zvekwedu, but ndiri kuedza kupotera image yekuti kana wabva kumaenvironments akadaro, do you know kuti you have work to do on yourself as an individual. You actually have work to do. Isusu takakurira pachikoro, hamena ano kana paine wakambokurira marondera, chikoro chinonzi Ruzawi School. Pane chikoro chevarungu, tikangoyambuka road kwa wakaita chevatema. Isusu tatiri kwekukoko kwekare yedu. Masaturday vana vevarungu pavaenda kunoita science kugomo, vachiona marwaivhi, vachiziva photosynthesis, vachiziva chinonzi chlorophyll, vachiziva chichichi vari vadiki. Isusu tainge takamirira kuti hauna orange here iwe, because ivo vanenge vapiwa chinonzi you need some vitamin C kana waenda ikoko. Isu tinenge takamirira maorange. Ndakatambura pandakaenda kuStellenbosch, klasi yangu 90% vachena. Wakamirira kuvadzidzisa. Munoziva kuti unombosvava. Kusvava kwemunhu kunyatsa ndotaura kuti chii. Mumwe musi ndazoti
Say, you speak with an accent. Where do you come from? Ndobva mwe musi ndazoti regai ndimboigadzawo courage. Ndobva ndati wakomana handina kusarudza kuzvarwa naye. Handina kumbosarudza amai kana dumbu rekupinda ini. Handina kusarudza nyika yekuzvarirwa. Handina kumbosarudza ini hameno pakati penyu hapana akasarudza amai here panapa. Ndati hapana. Pana akasarudza nyika yekuzvarirwa. Hapana. Ndikati zvatisina kusarudza ngatisiyane nazvo. Hallelujah. Handina kusarudza saka chii? Ndochizvirovera pasi here kuti ndaita mutema? Indisina kusarudza. Ndochizvirovera pasi here kuti ndakazvarirwa kunyanga? Indisina kusarudza. Kana kuti ndakazvarirwa pamba kana ndakazvarirwa muchipatara, zvinhu zvandisina kusarudza as an individual, ndozvirovera pasi here. Kubva ipapo musi woyo ndakachinja chitepi chekufamba. Kana maonero evanhu ndakazenge ndakutoti muzoti kana ndine masekretari angu varungu. Kana mwe musina mbofunga, can I have a cup of coffee? Zvonditira zvakanaka. Not because ndiri kuita anything, but pane zvandiri kuedza kuda kubvisa zvinondikanganisa kupinda mupromisi yangu, zviri maringe nemaonero andaita upenyu. Hallelujah. Handisi kuita kuti ndiri kumushora, but anogona kuzviita. It's part of basa rake. Kutongonogadzira ndega ndichida hangu. But it's part and parcel of basa rake. So in essence, ndiri kuedza kutaura kuti kana urikuda kupinda mupromisi yako, iye kuzvitarisira pasi ngatisiyane nazvo. Paunopinda mumaofisi, pinda vanhu vozoti uri muenzika kuti unoshanda pano. Neconfidence yekutenderera kwamune muchiita muripo. Hallelujah. What am I saying? I'm simply saying, pamaonero avaitwa nevanhu other than Caleb na Joshua, vamwe vese vane maonero avaita vari 10. Only these two had a positive attitude towards the land they were supposed to. Caleb akatoti izvozvo vakomana ngatitogadzirira tipinde. Yes, now, let's do it. Let's not delay. Why didn't he want to delay? Because my delays are costly. If you don't pay now, you pay later. Apana chinonzi delay rine dambudziko rekuti delay rinodhura. Delay rinodhura. Kana muchaziva kuti rinodhura, moyo mwana wako aida kuenda kuZimbabwe. Ndobva ndati mfana rega ndichakutengera tiketi. Then ndapromisa handina kutenga vhiki iroro and aparaita 1.2. Kuzoda kuti katakata muso wacho da 3 point something. Delay inodhura. So in essence, Caleb aitoti wakomana, if we can do it, let's do it now. Vationa kuti tabvako. Saka vasati vagadzirira ngatita sei, let's go and occupy. That kind of spirit is a spirit inoconfusa muvengi. Inoconfusa even anenge akatarisira kuda kukubloka. Vasati vambogadzira kuti tine zvikomana zvangu zvakauya panapa for 40 days zvakafamba munomu zvikadisappear. Vasati vagadzikana munenge matopinda kudhara motora. In essence, ndo zvatoitirwa kana dai vese vanoita marketing vanotengesa vanotozviziva kuti munhu asati anyanya kudzidza pamusoro chinhu mutengeseri angu atosaina asati anyanya kuziva. Munhu wese anoita marketing anotozviziva izvozvo. Munhu achiri muconfusion yekunaka kwechinhu ngaasaine ozopinda kuzoti but chinhu ichi handizvo zvandapiwa, chinhu ichi handichoma, but iwe watosaina kudhara waanacho. And that is the language of business, and that is what they do. They know how to do those things, those guys. So you need to understand that, if you delay, any delayed obedience, actually it leads to some missed opportunities. And when God opens a door, please act without hesitation. Indecision usually in my delays, do my parents a failure. Do my na baba. We kukoneo. Nya indecision in a good delay. The longer we delay, the more we pay, like me. So usually delay is actually the enemy of progress. Munoziva here kuti kutya kunopedza kutenda. Ndo nyaya yakabata varume ava. Kutya kunopedza kutenda. Or basically fear diminishes your faith. Vamwe vese vakabatwa nekutya kusiya kwevaviri.
vaiti handei tinogona tinozvinoita tinogona kutonopinda ikoko tikadya zviri kudyiwa ikoko tikanopinda mavalleys ane zveagriculture zviri ikoko. I'm sure akanga aenda achinomiririra zveagriculture akapaka ripoti kane maringe how fertile that particular land was. So you need to understand that sometimes tikatungamidza kutya hatigoni kupinda mumapromise edu. Hallelujah. Tikatungamidza kutya kunogona kutikanganisa even our self image as individuals. Saka ndiri kukuda kuti nhasi mangwanani ano tingoti susu, let's not focus on our limitations. Let's focus on what God can do. Let's not focus on the things that we see by our eyes. Let's focus on that which God wants us to do. Let's not focus on the things that delay us, but let's focus on doing things with so in essence we need to understand that we are looking for faith that magnifies God. Hallelujah. We don't need to magnify the giants that we live with in our lives. Let's magnify God. Just as Joshua led Israel to the promised land, we also need to understand kuti isusu takaitirwa zvakanaka, takapiwa Jesu. Hallelujah. Kuti vazotiitira zvakanaka, vatifire, vatisunungure kubva muzvivi, vatipinze kwatiri. During that other time, he was the promise. Hallelujah. He was the promise. And even today, to us, he is the one who is the ultimate promise for eternal life. Hallelujah. Kwatiri tinotenda kuti simba rakamutsa Jesu kubva kuvafi ndo rimwe chetero simba richazotisimudzawo or richazotimutsawo kubva kuvafi that other day. That promise we keep. Hallelujah. That promise we know it is coming. Hallelujah. And we know it is part and parcel of what we live. So let's just particularly trust in God, and let's also trust in his servants, as the theme of this year was. Kana tatenda muna Mwari, tigotendawo mune wavakatuma nai. So you need to prepare for your promise at each and every time. Act with faith, do the things that you are supposed to do. Hallelujah. Mwari vakuitire zvakanaka, tirangarire zvakanyanya kuti we've got a lot of things that lie ahead of us. Pane zvaunenge usinganzwisisi, chimboitawo spy into those things. Hallelujah. Wombosorawo kuti muna zvakaita sei. Zvaimbotaurwa namufundisi paya zvokumboti chimboendawo kana kukaa dealership umboitawo umbotestawo mota. Iko inonzi spying. That's another form of spying. Kana ungoendawo kunoona imba yausiri kuda kutenga inonzi spying. Timboonawo kuti vamwe vanoita sei. Pane dzimwe dzenguva dzataimbo pana minister wekuZimbabwe ainzani Chen Chimtengwende. Yes, Chen Chimtengwende. Yes, Chen anga ine mwana wake anonzi Mandi. Saka Mandi ndaimuitisa maths. I know kuti I may be online. Kandai akazvinzwa ngaandibatewo ndiri kumutsvaga. I would go to their house. Do you know kuti ndichibuda ikoko ndaingozvibvunza kuti nai vanhu vari muno vane misoro mingani, vane maziso mangani ekuti vararame mararamiro avanoita. Why not me? But for me it was also a sign yekungoitawo spy into their lives. Izvozvo zvinogenerata udokwa zvinogenerata kakudawo kuita tumwe tunhu, zvinogenerata kuda kunzwisisa tumwe tunhu, zvinogenerata some new information. Remember they were in the wilderness, they were in the desert. Chawainyanya kuona masand dunes nemhepo yakawanda nenyaya yekuziva kuti tinogara mumatende nekuprotectwa kubva kuzuva nemumatende. Pavakapinda muKenani it was a different thing. They were going into mountains, they were going into valleys. Kureva kuti kwakuine nzizi dzaiyerera mvura, kune zvaiitikako zvaisaitika mugwenga. Izvozvo zvega zvaita kuti pfungwa dzavo dzive nekakutarisa kakasiyana nekamuonero kavanoita vanhu vari mugwenga. And us as individuals, we also need to do that. Let's have that mindset. Even as we traverse these 2 weeks, as we get into 2025, let's have that mindset. Yekungova inquisitive and wanting to understand.
getting into the spaces that I have never gotten into. Timbozvibuditsawo mucomfort zone yako. Umbopindawo mune mamwe maspaces ahonga usingapindi. Tingopindawo kana maongo. So ndakapera ndinozva ndakaita. Sorry mainyabadza ndakutoconfess. Not kuti ndine zvandakaita, but do you know kuti ndaingoona makasino. Ukangoona casino vat wobva watiza. Pandakaenda kumafikenyi ndakamboda kuona kuti vana vanhu vanenge vachimboitei mukati imomo, because kune vamwe vasingatorari vanenge vachimboitei. Vaingona akati tamboda udaenda paATM udzoka, udaenda paATM udzoka. Indakangogara ndakatarisa ndikati wedwe chii chiri kuitika panapa. Wozoona kuti zviri kuitika panapa kava. Pane vasiri kudya kumba nezviri kuitika izvi. Pana ane nzara ari kupinzwa munzara nekuda kwezviri kuitika panapa izvi. Izvi zvinhu hazviitwe izvi. Unouraya, handifungi kuti munhu ane mhuri uyu, because inini handingamboimagina ndichienda paATM 3-4 times mai ava ichiti titi pafoni pavo vasingazvizive. Hakuna chinobuda chakadaro. So in essence, I was just saying to myself, I wanted to see what these guys do. Why? Because ndansiri kuda munhu anozondinyepera kuti ukaenda kukasino unowina mufesa wangu, ukaenda mukasino unowina mufesa wangu. Aiwa, ndakaona vanhu vachirohwa mari chaizvo, kwete zvekutamba. Saka kureva kuti inini handitoendiwo, because handidi zvokurerwa mari yangu ichienda kwatisingazive. Hallelujah. So in essence, ndiri kuti tichibva pano tichiita zvatinoita muupenyu hwedu, let's get out of our comfort zone. Ngatimboitawo tumwe tunhu twataa tisingatomboiti, timboonawo kuti kunze uko, other than what we know, what is it that is there. Handizvo here? Timboitawo something chinongoita kuti timboenda kune kamwe kaKenani katisingazivi. Timbonofamba ikoko kune makomo kwakasiyana nekwedu, timboonawo kuti kunoitwa sei. Mwari vakuitirei zvakanaka. Handisi kuda kuenderera mberi, ngatisimukei zvedu, Mwari vachitichengeta, vachitiitira zvakanaka nekutiropafadza. Regai ningokumbira umwe neumwe tingoendawo pamberi paMwari ungonamata. I don't know kuti what are the things that you are yearning for? What are the things that keep you back? What are the things that draw you back? What are the things that forbid you to do some other things? What is it that is in you? Is it a self-image of yourself? Is it something that brings you? Are there problems that weigh you down? Are there any other things that prevent you from accessing or seeing some of the good promises that are ahead? Hallelujah. Because Canaan was an important thing. Canaan was the land that flowed milk and honey. And those that went, they agreed that what we saw for sure, this land is full of milk and honey. Maybe pangapane zvinogona kuchichikuvhiringidza zvinokutazisawo maziso ako kuona. Ngatingonyengeterai mangwanani ano zvitiitire zvakanaka. Mwari makanaka muzita raJesu tinokutendai Baba. Ndinokuvongai Mwari neshoko renyu. Ndinotenda Jesu nekuda each and every individual that is in this house. Father, I want to thank you that even as they enter into their promise, God of glory, God of praise, may your name, oh God, be lifted up, oh God. Tibetserei Mwari kuti tione mikana, tibetserei Mwari to see opportunities, tibetserei Mwari to see the things that we are supposed to see at the right time in the name of Jesus. God, I want to thank you that may the things that happen in our lives not intimidate us. May we not be intimidated by the size of people. May we not be intimidated by the size or amounts of monies. May we not be intimidated by anything, oh God, that is ungodly. May we not be intimidated by the things of this life, oh God, but may we, oh God, continue to move by faith in the name of